Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Hey, zvakangoma zveduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu. Vakatanga vanyora message yavo ivo vakati, what have I done? Hanzi what have I become? Mameno hanzi kune rumwe rumbo urwo rwandinogara ndichingoteerera. Hanzi rwakaimbwa nechimwe chikwata. Hanzi chinonzi Linking Park. Hanzi ndirogara ndichingoteerera song iyoyo inonzi what I have done. Pose pandinogara ndichinzwa moyo wangu uchirwadza nezvose izvo zvandakaita, ndiyo song yandinobva ndazotanga kuteerera iyoyo, nekuti kana ndakatarira upenyu hwacho hwandiri kurarama handifungi kuti nezvose zvandakaita kana Mwari vachiri nenzvimbo yekuti vange vachindiregerera, nekuti ndakaparadza upenyu hwevanhu vazhinji zvekare ndikabva ndazoita chivi icho chinonzi hachiregereki. Izvi ndainge ndichizviitira kuti mabasa angu awo andainge ndichibata ange achizova nesimba at that time, but now ndiri kurarama upenyu hwekuti hunorwadza, ndiri kurarama upenyu hwekuti hunondirwadza mupfungwa, not kuti physically ndinorwadziwa asi pfungwa dzangu hadzichina zororo. Ndiri kurarama a not so peaceful life. Upenyu uhwu mukoma ndakahutanga apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Panguva yacho iyoyo pandakajoina muzvinhu izvi ndainge ndiine 20 years. This was a very long time ago, apo painge pachangopindawo Facebook. Saka ndakati ndava paFacebook ndokubva ndazosangana neumwewo musikana uyo ainge akati iye anondida, ndokubva ndati uyu ndiye wandasarudza kuti ndinge ndichizovaka naye musha. Ndakaunganidza mari yangu. Inini mari iyi ndichiunganidza ndainge ndiine shuviro zvekare nechido chekuti ndinge ndichizova truck driver. Kubva ndichikura ndiyo yainge iri shuviro yangu yekuti ndinge ndichizova a truck driver. Zvadaro mukoma ndipo pandakabva ndazosangana nemusikana uyu paFacebook. Iyewo she was a real nice person. Ndokubva ndazongosacrifice, ndikabva ndariska, ndokubva ndasimuka ndichibva kuSouth Africa. Panguva yacho iyoyo mukoma izvi zvekunzi unofamba up and down muSouth zvainge zvisati zvavamo, because upenyu hwacho hwainge hungori upenyu hwekungogara wakazvivharira. Apo paunenge uchishanda unongogara wakazvivharira ipapo. So ndakazoti ndauya kuno kuZim ndokubva ndaona kuti kamari kangu kose ako kandainge ndiinako kainge kapera within a very short period of time. Then kuti ndinge ndichizodzoka kuSouth Africa ndokubva ndashaya mari. Apa musikana uyu iye at that time ainge andinyepera kuti ainge aine pamuviri. Apa kuti ndinge ndichinotora license, apa mukadzi achindiudza kuti iye abatira pamuviri zvainge zvisingagoneki. Ndokubva ndati zvandava kutoita pano ndava kutongoita izvo zvizvi zvekuti ndinge ndichingoita zvemukadzi wangu uyu wandava naye. Then tikabva tagara mukoma, ndakagara naye musikana uyu achingondinyepera kuti iye ainge aine pamuviri. Aiti pose paanenge ari kunguva yake ari kumaperiods aingondinyepera kuti hanzi ingori bleeding yandiri kuita iri normal. So pandakazviziva kuti iye ainge achindinyepera, it was already too late. Mari was already gone. Musikana ndokubva azonditiza. Zuva randakamukonfranta ndichimubvunza kuti ko iwewe zvauri kuti iwewe une pamuviri, ko iyo nhumbu yacho isiri kumbokura yakaita sei? Nekuti ndaiti kana ndikabata ndichabata dumbu rake. Ndaisambonzwa kuti munhu uyu pane chirimo mudumbu make chiri kukura. So I was disappointed. Ndokubva ndatanga kumubvunza. Ndakamubvunza ndichiri kuchibasa changu icho chandainge ndawana. Ndakaita zvokumutextera mamessages mushure mekunge ndatipirwawo nevakanditipira vachindiudza kuti iwewe uyu musikana wako uyu mukadzi wako uyu wauri kuti iye ane pamuviri, hatisi kumboona any signs dzinoratidza kuti munhu uyu ane pamuviri. Saka ndakabva ndaita mistake yekuti ndakabva ndangoboekana ndokubva ndamutextera ndikati asi iwewe uri kunditi une pamuviri, but each and every night ndinoti kana ndikambokubata ndikateerera dumbu rako hapana kana movement yandinombonzwa inoratidzawo kuti une pamuviri. By the time yandakazosvika kumba mukoma ndainge ndatongwadza ndatomutsa tsuro yangu. Tsuro ndokubva yatonyangarika. Akaba zvinhu zvakawanda muka one room kedu ikako katainge tava kugara. Ndiye akabva angonditiza mukoma. Ndakarwadziwa to the last point. Apa ndava kutanga kufunga kuti
kamari kose ako kandainge ndiinako, zvese zviya zvandainge ndakafambira tsve ndokubva ndazviisa pasi. Izvi ndo zvandakazoudzwa namai vangu kuti zvose zvawainge wakafambira kuno wakazvitsveta pasi ukabva wasarudza kuti unge uchiwana mukadzi, saka ndiwo mubayiro wako iwoyo. Mukoma, ndakarwadziwa ndokubva ndazongoramba ndichingohasela ndiri muzimu. Shave renhamo rikabva rati iwewe wava wedu now. Ndakatomboita mukana wekuti ndinge ndichidzoka kuSouth. Ndakabva ndangoita mistake yekuti muchinda wacho uyo wandakadzoka naye munhu wekuti iye aiwanzokufarira zvekunwa, saka nguva zhinji aingofamba achingoita noise. Ndokubva atazobatwa nemapurisa one day, ndokubva tasungwa tikabva tadzoswa kuzimu. This was within a few months tichangobva mukupinda muSouth Africa. Pangu pakabva pandiperera. Kamari kose kandainge ndakakwereta vanhu ndakabva ndashaya kana mari yekuti ndinge ndichidzosera vanhu. Ndakaramba ndongodzungaira mukoma ndichiona kuti panapa ndatova rombe. Asi zvinoitika mukoma ndezvekuti munhu akanyanyisa kuita desperate, munhu anozokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvaanenge asingadi. Ndo zvakaitika pandiri ipapo, ende ndakabva ndazoinfluencewa neumwewo shamwari yangu iyi from word go, munhu wekuti iye aingogara achingotaura nyaya dzekuromba and stuff like that. Ende panguva iyoyo painge pasati pazara vanhu vanorombesa zvefake. Majority yevanhu ava vamunoona vachimaketa paFacebook vachiti ivo vanogona kurombesa, aiwa kunyepa. Vanhu vazhinji vanobuda vachikurakidzai mari, vazhinji vacho vanenge vachinyepa. Pacho paunorombesewa wega unotoona kutoti panapa zvava kutoitika, panapa ndava kutorombeswa. Uchitotaura nemunhu wacho from word go unotanga kutonzwa kutoti munhu uyu ane masimba, uyu anorombesa. And back in those days, nguva yacho iyoyo mukoma, this was kuma 2008-2009 ikoko, vanhu vazhinji vainge vachiita izvozvo zveun'anga paFacebook vainge vari vanhu vechokwadi, painge pasati pazara mascammers. So shamwari yangu akabva ati iye ainge ataura neimwe n'anga iyi yainge iri muno muzimu, yainge isati yafa at that time. So akabva azoti iye mushure mekunge ataura nen'anga iyi yainge yakati tinge tichiuya then tobva tazobatiswa makona acho iwayo aikwanisa kuzotipa mari. Ndisu uyo mukoma takazotoita zvechitima because mari yacho tainge tisitomborina yekuti tinge tichiita luxury yekuenda ikoko nebhazi. Takati tasvika kuya sekuru vaya ndokubva vati ivo vachatumidzira vakomana vavo, then ndokubva tazouya tikapikwa up tikabva taenda pamusha pasekuru vaya. Apa mari mukoma tainge tisitomborina. Tasvika paya ndokubva tazotaura nyaya yedu tikabva tazoripiswa kuti isusu patakapinda mudare takaita sekunge tainge tiine mari yedu, but tava mudare ndipo patakabva tazotaura kuti tainge tisina kana chouviri. Takazoshanda pamba pasekuru ava gore nekudarikidzira tichifudza mombe tichivabatsira kurima sekuru ava. Ndokubva vazoti ivo vainge vava kuda kutipa masimba vachiti vainge vachida kutirombesa. Shamwari yangu vakabva vazomubvunza kuti iye ainge achida kupiwa masimba api. Shamwari yangu iye hamene kuti kungwara here kana kuti kupusawo kwake, iye akabva ati ainge achida kuita pasta, saka akabva azopiwa mushonga wekuti kana kuri kuzonzi akazotanga chechi yake anenge aine chipo checha chekuunganirwa nevanhu zvekuti pose paanenge ari anenge akangounganirwa nevanhu. Iye ainge asina masimba, nanhasi uno haana masimba as such ekurapa, but munhu wekuti chaunga chaicho anokwanisa kukoka chaunga. Ende zvaanoita mazuva ano, last time pandakasangana naye muJoburg, iye ava kushandidzana nemamwe mapastors emuno muSouth Africa zvekuti anongofamba ari guest pastor. Ndakatongosangana naye achitogadzirisawo poster rake, ende munhu atova nemazimari ake, benzi yaanofamba nayo unoti zvimwe kuda benzi iyi ichashanduka kuita ndege. But as for me mukoma, izvi zvechechi ndainge ndisina kana kumbozviudza kuti ndingaitawo muprofita kana pastor kana anything. But anyway, mhiko dzataifanira kuti tinge tichiita ipapo imhiko dzekuti later on in life zvinhu izvi pazvakazopanduka ndipo pandakabva ndazodzidza zvekare nekunzwawo vamwe vanhu vachiparidzawo patinowana nguva yekuti ndinge ndichingoteererawo masemoni evamwe.
ndipo pandakabva ndazodzidza kuti chivi chandakaita pazvivi zvose zvandakaita, chivi chakanyanyisa kukura chandakazoita ndechekuti ndakazoudzirwa mashoko ekuti ndinge ndichitaura. Mashoko iwawo mashoko ekuti anototuka mweya mutsvene. That is why mupfungwa dzangu ndiri munhu wekuti I am always troubled in my mind, handina kana peace at all. Dzimwe dzemhiko dzandakapiwa mukoma imhiko dzekuti paya pakunosangana nemunhukadzi, inini ndisati ndaisa nhengo yangu musikarudzi yake, always ndinofanira kuti nditange ndamuyamwa mukadzi uyu wandinenge ndichirara naye. Ndinotanga ndamuyamwa mazamu ake zvekuti iye anosvika kana pakuchema nepain, because pandinenge ndichiyamwa paya ndinenge ndisiri inini ndinenge ndichimuyamwa, asi pane mweya uyo wakaiswa pandiri, uyo mweya unondipawo uyo mweya unondipawo zvimari izvo zvandiinazvo, mweya iwoyo. Saka ndizvo zvaunoda kuyamwa mazamu evanhukadzi. Zvese izvi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita kuzadzikisa mhiko idzi ndisati ndazosangana nemudzimai uyo wandinenge ndasangana naye. Ende chinonyanya kundirwadza zvekare, chinonditambudza mupfungwa ndechekuti mweya uyu iwo ndiwo unozvisarudzira. Like let's say kana ndichiita drive around, unokwanisa kungonongedzera kuti uyo ndiye wandasarudza, zvisinei nekuti munhu uyu anenge achiita zvekutengesa muviri wake here kana kuti anenge angori a normal woman. Nditori nevamwe vanhukadzi vekuti ndakavananaidza more than 2 years nekuda kwekuti mhepo inenge yakanongedzera ivo. Saka mhepo iyi inobva yazocreata maproblems mumarelationships avo. And inini I will be waiting zvekuti munhu iyeye ndinokwanisa kungomukumbira manhamba nekuti ndinenge ndisiri parun, ndinenge ndichiziva izvo zvandinenge ndakaudzwa nemhepo kuti iyo yasarudza iye. Saka iye by the time paanozopinda mumatambudziko awo aanenge asangana naye, inini I will be waiting kuti ndinge ndichitora full advantage zvekare ndichizadzikisa mhiko dzangu. Kana ndapedza kuyamwa mazamu emukadzi uyo wandinenge ndichida kusangana naye pabonde, ndinobva ndazotanga kudya sikarudzi yake. Ende ndichidya sikarudzi yake paya pane zvinenge zvichitobuda mandiri zvichinopinda muchibereko make. Dzose idzi imhiko dzatakadzidziswa nasekuru vaya avo vatakaenda tikabva tambonoshandira gore nehafu tichivashandira. Umwe wangu uyo ava pastor right now, hakusi kunzi mhiko dzake dzakanyanyisa kusiyana nedzangu, dzinongoenderana dzakewo mhiko dzinongoenderanawo nekusangana nevakadzi vakasiyana siyana. So mukoma, ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingoturawo mafemo, kuti ndinge ndichingobvisawo zviri muhana mangu, nekuti izvi zvinhu zvandiinazvo hazvisi zvinhu zvekuti zviri nyore kuti ungotora munhu waunoziva wobva wagara naye pasi wobva watanga kumuudza kuti izvi ndo zvandakaita because I am afraid of being judged. Kana ari sabhururu wangu, iye munhu wekuti neniwo anotoavoida any communication neni, hamene kuti mishonga yake here inomukonzeresa kuti ange achingondi avoida zvekuti kunyangwe ipapo patakazongokaruka tasangana muJoburg ndainge ndakatomurota, iye akatoti akandirotawo zvekare tichisangana muJoburg, zvichireva kuti mhepo idzo dzakagadzikwa patiri ndo dzakakonzeresa kuti tinge tichizosangana like that. But generally kana kuri kunzi zvinenge zvisiri zvemhepo mukati, iye by all means anotozama nepose paanenge achigona napo kuti ange achiavoida kuva in communication with me. Maybe inhau yekuti mhiko dzakewo dzaanoita ndo dzinomutadzisa, but mukoma, ndiri munhu ari kurarama aine a disturbed mind. I am very disturbed. Handiziviwo kuti ndichazoita right zvaita sei. Ende chivi icho chandakaita chivi chekuti chinogara chichirovesa hana yangu. Ndakasangana, kunyange zvangu ndakasangana nezvimwe zvinhu zvikukutu zvekuti kana ukaudza munhu anokwanisa kuti uri kunyepa, but chinhu chinondivhundutsa, chinhu chinogara chichindirovesa hana ndeizvo mashoko, ndeawo mashoko andakataura, mashoko ekuti kunyange kuti imimi munge muchizomataura ndinochitotya kuti zvimwe kuda nemiwo ndinenge ndava kutokuisaiwo parumananzombe pekuti munozogumisidzira zvimwe kuda manzi nemiwo makamhura mweya waMwari, mweya usina chawakanditadzira. Please mukandipostirawo nyaya yangu
ndinokumbirawo kuti munge muchingondizivisawo. I don't know kuti vanhu vachati kudii pamusoro penyaya yangu, asi ndichange ndichingotevererawo mucomment section kana dziri nyaya dzevanhukadzi vandakasangana navo. Aiwa, vanhu vanenge vachida kunzwa nyaya idzi vanozotogumisidzira vava kubhoyekana navo, nekuti nhoroondo yacho yakakurisa kubva zvandakatanga kurara nemusikana wandakatanga kurara naye mushure mekunge taitiswa mhiko idzi kusvika pandiri pari zvino mukoma. Ndasangana nevakadzi vakasiyana-siyana, vakadzi vevanhu, vakadzi vamwe vanoita sekunge vanozvikoshesa, asi kwandiri hakuna mukadzi akakosha, nekuti uyo anenge asarudzwa nemhepo, kunyange zvikatora nguva yakareba sei, asi mhepo iya at the end of the day inozongowana zvainenge ichingoda, izvozvo zvekuti ndinge ndichizoyamwa zamu remukadzi iyeye uyo wainenge yakasarudzwa zvekare nekumuyamwa sikarudzi yake. Idzi ndidzo mhiko dzangu mukoma Nashi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nziyo iyi, hanzi inonzi chi what I have done. Ndichamboitsvakawo pa YouTube. Please, you can also look for that song. Then muzondiudzawo kuti what do you think about that song as well. Ndichaitsvakawo ndomboiteererawo. Hanzi ndiyo yandinoteerera pose pandinenge ndichinzwa like ndinenge ndichiregreta zvitadzo zvangu zvose zvandakaita, zvimwe zvandinoziva kuti hazvikwanisike kuti zvinge zvichizoregererwa naMwari. Hey, just imagine.